pachiri pamwe Mushi affiliates members ndaita video inoi ndagadzira about 7 mavideo neinoi inombaita 7 ndichitsanangura mibairo yaunopuwa nePatreon Pay. Mavideo ana aya ndaitira vanhu vaya vari kuti aiwa isusu tinoda mari izvozvi isusu tine project yekutovaka, ndine project yangu yekutovaka, inini ndoda kutoinvesta izvozvi handikwanisi kumirira, inini ndoda kutotengawo motikari, ndakutoda kuita izvi. Saka ndiyo vanoshanda nemibairo yandikutaura panapa iyi. Mibairo iyi yakaitwa nePatreon Pay inoita yatinoti speed up, kumhanya kukurumidza kuti uwane. Ndakataura kuti unowana kune guarantee about $6,000 anditika. Saka iwewe kana uchida $6,000 idzi mumwedzi mishoma ndiwo unotedzera mavideo ndiwandaitira mavideo aya. Asi kana paine wamwe vanoti aiwa ini zvangu ndine $25 yangu ndoda kuimirira kusvika yasvika 6,000, ndiwo unotedza imwe program iya womirira kwe2 years 24 months. Ukasvika 24 months 6,000 yako unenge waikwanisa yaita. Asi avo vanoti vari kutoda kutoita izvozvo vaite mari, vatoshanda, vatovaka dzimba, vatengewo motikari dzavo, vaone zvokuita upenyu hutsva, kushandira upenyu hwavo, ndimi vandaitira mavideo anaya. Saka munyatsoteereresa kuti Patreon Pay inoita kuti zvimhanye sei, unoitwa speed up sei. Plani yePatreon Pay ndiyo yamuri kuona apa iyi. Iwewe unogona kunge wakatotorako kwauri auchisina basa rekuenda kubasa, unoendawo kumbonoona kuenda kunyanza uko kumbonotandarawo zvako, nekuti mari dzinenge wagadzira mari dzako kare, umboendawo kunosasana, kumbobvakachawo dzimwe nyika kana kubvakachirawo chioko, kuswera wakarara zvako kana kuita sei. Mari yako ndiyo inenge ichikushandira, kwete iwewe kushandira mari. Aiwa, shandirwa nemari yako. Saka kune vaya vari kuti toda kukurumidza kuwana mari, toda kukurumidza kuinvesta maprojects, toda kuitawo zvimwe zvinhu, toda kutengawo maminibus, toda kutengawo chi, ndiyo nzira yamunobhadharwa nayo nePatreon Pay. Patreon Pay ine 6 forms dzekubhadharwa nadzo. Unobhadharwa ka6 nevanhu vamwe chete ivavo. Ndatini kana uchida kuti zvinhu zvikurumidze, tengesa maproducts ePatreon Pay kune vamwe vanhu, ukadedzawo kuinvita vamwe. Ndozvandati vamwe vanoti kuinvita vamwe kuti vaitewo zvauri kuita iwe. Ukainvita vamwe vanhu kuti vaite zvauri kuita, unobhadharwa nenzira dzinokwana kuita 6. Saka nzira yega ine video, nzira yekutanga profit sharing, kugovana kwamunoita maprofits, ndo maprofits aya unopuwa mazuva ese every day. Nzira yechitu ma-indications ndiwo vanhu vaunounza vaya kuti vaitewo zvauri kuita, shamwari dzako kuti dziuye sezvandiri kuita inini ndiri kukutsvaga imimi kuti muuyewo, kuti inini ndikurumidze kuwana mari yacho futi. Saka iwewe unozviita uchishandisawo futi mavideo iwaya. Nzira yechitatu, nevanhu vamwe chete vaunza ivavo unopuwa binary bonus. Muchazonzwa kuti chinonzi binary bonus chinenge chiri chii. Nzira yechi4, 3-star bonus. 3-star bonus muchazonzwa kuti chii. Nevanhu vamwe chete ivavo vaunza vaya unopuwa 3-star bonus. Every time vanhu vanenge uchipindisa vanokubhadhara ka6. Vanhu vese, munhu wese waunounza kuno uku anokubhadhara ka6. Kechi5, renewal bonus. Tichazoenzwa nevideo yacho kuti renewal bonus chii. Vanhu vamwe chete ivavo vanokupa inonzi renewal bonus. Ndokunge ivo vada kuti vasamirire mari kuti vatore mari yese iperi, vakachinja kuenda pane imwe stage iwe unobva wabhadharwa, vakachinja kuenda pane imwe stage unobva wabhadharwa. Yozoitwa yechi6 inonzi rewarding program. Uchatendwa nebatisiro wangu uchiita, uchaita kuti utendwe. Saka tichaona kuti unotendwa nei. Yes. Saka kana masvika panapa zvikuratidza kuti muri kuenderana neni. Saka this is just an introduction. Introduction chete video ino yandaita ndiyo kutanga kwacho. Introduction inoratidza kuti
unotambiriswa sei migove yako kokuti mari yako inokurumidza sei. Ndo introduction video iyi. Saka izvozvi usati waenda kune mamwe mavhidhiyo ekutanga acho, ndinokukumbirisai zvikuru kuti imimi makatarisa makateerera panapa, ratidzai kuti farirawo nokuisa like padzasapo pane like button, klika like iroro kuti isusu mutitendewo kuti aiwa basa ratiri kuitawo iri rinofadza kukutsvagirai mari, mobva masubscriber. Ndapota zvangu musati mamboenda kure, isa like yako umbva wasubscriber kuitira kuti mamwe mavhidhiyo ese andichaita unombva wangu wawana, unoona access one time. Uridze bhero iro, ukaridza bhero iro zvinoita kuti iwewe pandirongoita vhidhiyo unombva udzwa kunzi kwane vhidhiyo, kwane zvitsvako. Saka ndoda kukutendai mese nekuteerera kwenyu. Chiendai pavhidhiyo yekutanga munotanga kuita mari.